Hey guys, nhasi ndadzoka zvakare paGaza. Saka ndina bhudhi vangu ava ndakasangana nawo zuro pandaita sei pandaidhokimenda vamwe baba vaita zvekuti vanoita zvekuskima. Ndobva wati ndoitawo chi zvandinoitawo zvomubato wangu wemaoko. Saka bhudhi makadii zvenyu? Chingotiudzewo zita renyu kuti munonzana. Inonzi Tichaona chikanyi. Ndogara muGeneva. Mugeneva munova muno mufiyo. Ndogara. Zviro makati imi munoita zvemalights. Saka ngati ina zvemalights handizvoisisi. Saka chauya chi toona zvemalights zvacho ndinenge zviri zvii. Chimbotsanangurai kuti basa renyu chaicho rinenge riri chii? Basa rangu rinoita ndechitengesa malights nema view mirror. Zvandinyaita zvomalights nema view mirror. Zvimwe zvaitozongoitawo ndazongoonawo zvididiso zvata izvezvi. Pandoonawo vanhu vanenge vachizvitengesa ndovanatengawo. Asi kazhinji ndinoita malights nema view mirror. Tatanga kuti muchitsanangura kuti rinonzi chii? Mane makore mangani muchiita basa iri? Ndatanga 2015. 2015. Saka tikati ndane 6 years. Chii chakaita kuti chikumotivhetei kana kuti chikukurudzirei kuti munge muchitanga zvokutengesa malights? Chakaita kuti nditange ndakatanga ndichisenza vanhu ndaisenzera mumashopu tumashopu zoita sekunoduri. Saka ndo padaitengesa mapasi machichi. Mashopu zvemunomagaza. Zvemunomagaza. Saka vanhu vakazobhuroka. Vakabhuroka. Saka vanhu kuti avita ndizviti taka kuzviitirawo. Saka ngatitange apa. Ndotebho yenyu kaini. Saka ngatitangeni chichi muchichiudza kuti chinonzi chii makachibata muchitsanangura. Iyi headlamp reCorolla. Toyota Corolla. Saka ndingotenga pane vanhu vanouya vachitengesa masecondhand machichi. Anotengesa kwamuri mimi. Vanotengawo nemari iri pasi ndozongowedzera mbichana ndiona mari. Umeonawo profit. Profit. Hande pa next one iri. Iri ndere VW. VW shoreway. Golf. Alright. VW Golf. South African made. Alright. Munhu akafita akatotengesawo kwamuri. Saka zvimwe chete nemamwe acho. Zvimwe chete nemamwe acho. Iri ndere kamuri. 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 Ndere caravan. Toenda apa. Iyi ningi. Iyi ndio yatinoti Isuzu KB 250. Alright. Ko izvi. Ndanonzi maview mirror. Anongoenda pamota dzese kana anenge achiita sei? Aiwa, anoenda pamota dzakasiyana. Iyi Nissan. Iyi Nissan. Iyi Toyota inopinda paChesa kana paAuteza. Panopinda. Toenda kumashure. Kuna vakasiyana zvangu. Iri inopinda paToyota Thailand, mapickup maThailand. Toyota. Not Toyota Thailand. Inopinda paToyota KZ. KZ. Toenda tichina nekuseri uko tichora zvimwe because ndikuona futi kuti kudivire uku izvi zvinenge zvizvi. Ama headlamp. Machi? Ima headlamp. Iyi headlamp ndire inopinda paMazda B16 kana pamaToyota ma 2.4. For izvi. Tanga yemotara inyo. Iyi inopinda patuma marori mapickup PG720 kana tumwe tumarori tuma Mazda Tichaona kana pamarori kana ari ma 24 anopinda pamata samagonyeti malong nose anopinda tutu akadai so anopinda. Ande apa zvii izvi? Iyi Honda iyi Toyota Dyna tumarori tele. Iyi kona lembe ndere Nissan. Ndere Nissan. Iyi highest. Kona lembe ka highest ka basa. Ichi glass ana kuchidisplay but chimazopinda pama-glass emarori maumba. Sedere kunetori for each.
tikati masaini emotikari malebho emotikari anenge mamwe achanga kumberi chichi exactly saka kune munhu anotoya achida kutotengawo izvozvo because inogona kunge akwatanuka kuti yabva right ko apa pakona ava mandive aya anonzi mahodha mamwe acho mahodha emalights afana mab16 kana mapg720 kana marori chacho mamwe anopinda eraund because anoti ukaisa pamoto ubvasa light manje ubvasaka aka saka tokwanisa kumboti gare hedu muchimbonditsanangurira zvinhu ndokukatoita kugara semwe apa inenge vachinyasaoneka muchinyatsaunditsanangurira zvinhu zvama muchitaura kuti mune zvamunocheka cheka right saka apa paine cheya ikandidonedza bvudzi vangu right muchisagama muchiti kudii mune ndeiti kasada ndoka 2 box ka ndo 2 box renyu right saka sorera nechepapapa sorera nechekunoku kunyatsoona taiko ko zvimwe zvibheka muna here zviya zvekuti zvinenge zviri zvimabhokisi chaizvo mabhokisi manje problem yakatiwa ndeyekuti zvida neshopu manje vozvinhu zvandakasiya kumba saka pane mandakazvisiya zvida neshopu manje vozikana isusu ndonzedzika panze manje ko izvi saka zvigero here dzingo simbi dzemadzo dzakangosangana vamundandakatambona chichi kana tambo atione mukati macho tinozi box shuwa tinozi box for the people of the chitungu unotsikudira kwagaza oraiti one makii nemakii futi muchinama futi zviwanikwa ari apa ko maselotepi ndehei selotepi ndaiona divi iri riri kuno hei selotepi sizvaita irori rinopwanyika rinenge rakapwanyika pamotikari munhu oya kuti ndisiro girazi rakadai saka tinotora girazi maturuzi akawanda iyo hofisi futi here kumashure mune muchingobuda muchidzosera muchipinda muchidzosera imomo ndo like warehouse ndo girazi ratinoona nemagirazi epaegera chaiwo here anoshanda futi kuchekwa kuti abudise vhira saka munhu anenge achitindisirawo girazi utogona kuzviita unenge rakapwanyika saka tongosvika toisachitombondipeni mbozvionawo amunozviona saka mukona kata iyo ndatoshandisa kadai so ine kadai so mato saka kadai so zvakadai zvafamba sei ipapo aiwa ikati yacho ndakagadzira zvemhando pamusoro anenge asaka diamond saka nditogona kutozvitara ndizvichekera ino munhu anozvisa amwe mazvita zvo but unozviteka saka chikacheka chine chacheka nesure kana chingocheka musoro chete chinongocheka musoro chete then pamunorova kudaro chobva changotainongoteka duplicate changu saka tabva ipapo ndatisikatozivi matengi nekutondiudza kuti magirazi anotoshanda apa then selotepi munozodii saka sitakapedza kurishepa zvaita iri totora mushonga wakaita sewe toadaisa isilikoni toadasvinira munama toadanama kumvavanikuenda kuti kutochai saka tepi iyaya ndinogazisa kuti nichatozivo ndiatinozosila manje tozonamisa manje but iyi ndeyeblack iyi toita peposa ndekuti tisadone saka munhu ada kuenda nezvo toisa kana chikadibokisi kana kuti chinhinga maturuzi avo anenge angori kuseri all the time
unonga patori nemukwende ema-tourist box paseri papo asatoziva kuti ndo magadzirirwa zvinoitwa kuenda tapedza kuisa totoraitesa torapedzenura ichimvharo chekasketi kaichi tichitoti titsimbidzire laiti tisati sacho chiri pai chiri muzasi here kana chiri pai zvarakangedaiva mochitsimbirira moti ndikacha sendaivhura ndizame kukuvhurira ichangoitenga ichingori nyowani zvinomanje tese tikaresha tikakoniwa tozodii aiva mureseita udango kuzovapepaiva kuto dzangu ndofunga ndachitongotsenga wei toaenda pawana apa vainobvisiwa orit sado vachitopatakasa achikuda kuni uyadambuka futi setepe ngomatava nemuromo futi mataktika ehe ringirabata mazoti kana takaisa pamota munhu akanzi akuenda kugwerora bulawayo kana kuti south africa adone manje saka munhu unonzi akadai nechivharo chake anozobvisa chapika nati 3 hours atoa 3 hours apanenge akupinda mutaundise yakada sanabasa namapurisa achanongatoziva kuti havabva unogadzirwa uona uchiziva anozviwisisa mutakuchikona sikazivi oraiti saka munoita ndeyekumberi chete emavhiu inonzi machianonzi kunonzi mablack lights futi munoita mablack lights manje atinoita malights emavhenda akafana ndakurakidza iro nemamwe anonzi mina marori manje machiya nderound mablack lights rewaiti ndereverse light saka imimi basa renyiri ramuri kuita iri ngatichipa zuva munoona makastoma mangani zuva zvingatogona kushaya zvingatogona zvakavhurwa unogona kuona kana 3 kana 2 zvidhipenda kuti arida kutora basa reyo sairori rimei uchiti mari iri rakadai sotogona kuti tomuti $5 uchendawo musi waniwo mukaona kuti just $10 apa rendi nechidiwa ingoti zvatitoitira panze hatizombonyanya ringotowana nekumba nechikafu for 5 years nomararamira munoita saka manje nekuda kwedenda rakadai rekutibata here hazvina kuafecta here zvakatiafekta because mapurisa anga akatombodana kutiona murodi tichiri ipapo dangonzwa kuti ndapamwe machallenges amunosangana munoti munosangana nawo mushure munge muchitengesera muri pano pazuva zvii zvamunosangana nazvo matambudziko akanyanya kuti munoti yeshi kuriita mubasa rasita chikwadika dai ndaikwanisa kuona opportunity ndaikwanisa kuita zvakati machallenges atoona ndeyo kazhinji acho munoona ane makona na ofisi edu vaida kubirwa kana kuti iyo nyaya yezuva racho bhozi ndo afetwa kazhinji acho nezuva ofisi yenyu iri pasha munogona kubirwa loss nemi condition yeskin munochichawo hazvidisi kuva ndichi saka manje kana makadai mune muita sei kana muchibuda sura muri pazuva kazhinji acho tongotorinda pamvuri chai kozi kuti kana munhu customer akawanda panozomanya osamemukagara nechikona saka ndo machallenges amunongoti mamosangana ekubirwa necondition yenje but still zvo hazvikumisi kuti mutemungwafa zvitimisa handiti hazvitimisa saka pamutori newana mutenda kuchikoro saka kana pane vanhu vada kukubatai panhamba dzimwe vanokubatai pachiefs vanobati pa 0772 48 70 39 kana kuti chiyagdzokorodzai 0772 48 70 39
saka ndapamanga mashoko amunoda kutaura kuvanhu vazhinji vada kuti vakusapota bhizinesi yenyu nanga muda kukurudzirawo inini zvaunongoti dai kana kuti gavhumendi yapota ichitibatsirawo pamari pafinance bcause ndingonza kuti vanhu vanotora mari vandasese but hatinatsoziva kuti ndokupi kuti bcause itodawo shuvira kuti dai tapinda kana mashopu machiti toona mari yakati imi mukone kwamunonzwa kuti lese kana une business what people saka mamusozivi kuti zvinonoapplyirwa kupi saka ndo wishi yenyu kuti munge muchiwanawo help yekuti mubude muzuva muchiinda kana kuti pane kashedu katakishopu amunotengesa asi hamuzi kuti muapply sei nekuzongokurudzirawo vamwe kuti vanhu vasanyanya kugara kana une zvaunongochiita unoida dai kuti uchiraramisa mhuri bcause vamwe vanozopeza relaxa oita mhuri yofa nenzara bcause vakatesa haya tichitoda isoso vari mhuri haizofa zvayo nenzara kabhaketi kari pasi pekera ndekeyo kabhaketi kandekuzogezesa vane zvimwe zvinhu zvakasviba hera lesepera zvemvura saka ichi ndo chamunoshandisa kuti kana vanhu vakauya moshandisa muchigezesera saka ndo zvese zvakanangova nazvo mukati mevhidhiyo ino ndichitawo kuna vanhu kwasasapota our brother kuno kwagaza handiti panonzi pachipa muri zvii parufaro building unovabata panhamba dzavo dzavataura kana uzobatawo panhamba dzangu handiti tichingokuti all the best nebusiness tichishuvirawo kuti kune rimwe business pamwe chamukawo chakubatsiridzai ende muchaonawo pamwe anokuudzai kuti muapply ipi zvamama muchitaura ndina handizviziviwo chakubatai zvakareka chikamu chinochera